emoyeni bakiti kuyachisa emoyeni yetu kwengwanwami soloze emoyeni bakiti kuyachisa singethi emoyeni kwa kubuhlungu emoyeni bakiti kuyachisa. Manero akanaka muri yeZimbabwe. Tinokutambirai paaudio yedu yeJolas TV FM apo patinenge tichikuverengerai zvaswera zvichiitika munyika yose kusanganisirawo nezvinenge zvichiitikawo kunze kwenyika uri musi wechishanu 25 Chikunguru 2025. Stupid propaganda must stop now. Avo ndiva Douglas Monzora vari kupopota zvakaipisisa. Chiregai titange nekukupai musoro yenhau dzemuzuva ranhasi. VaDouglas Monzora vazivisa kuti vachamisa dai vasina kuwanza dzungu vangadai vasiri pavari nhasi zvekusvika pakusara vasisiri munhu wezvematongerwo enyika. Zvazobuda pachena kuti sei hurumende yavaEmmerson Mnangagwa yakabhadhara mauto $50 panguva yekunetsa kwakaita Comrade Blessed Geza. Zvizvarwa zveZimbabwe zviri kuoneswa ndondo kuzvipatara zveku-South Africa. Mumwe mukadzi akazvitakura, nhumbu yava kuda kutoponwa, anotandanisa sembwa achibviswa pachipatara ichi achinzi enda unozvarira kunyika yako. VaMonzora vayambira vanhu veZANU-PF kuti havasi kuzovaregera vachiitira vanhu vekuEpworth utsinye hwekuvapwanyira dzimba dzavo ivo vakatarisa. President Emmerson Mnangagwa vazivisa kuti hurumende yavo yaparura chirongwa chekurwisana nevatyairi avo vanotyaira zvisina tsarukano kunyanyanyanya vanhu vemakombi. Mwanakomana wavaEmmerson Mnangagwa azivisa kuti Zimbabwe ine hupfumi hwakawandisa chaizvo. Hupfumi hwacho hunofanirwa kuti hunge huchibatsira vanhu vose vari muZimbabwe kwete kuti hungobatsira vanhu vashoma chete. KuGlenview muguta reHarare kwashata zvinopisa ngoni zvichitevera soweji radzatuka munzvimbo iyi. Tava kupai nhau dzedu zvizere. Zvazobuda pachena kuti sei hurumende yavaEmmerson Mnangagwa yakabhadhara mauto $50 panguva yekunetsa kwakaitwa naComrade Blessed Geza. Gurukota rezvemari vaMthuli Ncube vachitsanangura vabuda pachena vachizivisa kuti sei hurumende yavaEmmerson yakaita zvekubhadhara mari $50 panguva yekunetsa kwakaitwa naComrade Blessed Geza. Gurukota rezvemari vaMthuli Ncube vatora nguva yavo yekunyatsojekesa vachitsanangura chikonzero nei hurumende yakabhadhara mari inosvika $50 kuSecurity Forces inosanganisirawo mauto nemapurisa munguva iyo yaida kuratidzira vaGeza vachikonzeresa nyonga munyika. Izvo zviri kunzi hazvina nemusoro wese nevanhu veZANU-PF. VaGeza vakanga vakatarisirwa kubvondora nyika yese musi waM31 kurume. Nyaya yava kunetsa apa ndeyekuti sei vamwe vakapiwa mari idzi vakaita semapurisa nemasoja, vamwe vasina kupiwa vashandi vehurumende vakaita sematicha nemadhokta. Ndiyo nyaya yazopindurwa panapa. Vachipindura gurukota rezvemutemo vaMthuli Ncube vanyatsojekesa kuti mari yakapiwa iyi haisi mari yevashandi vehurumende asi kuti inongovawo mari yakapiwa mauto sezvo akanga ambovimbiswa gore rapera kuti vaizopiwa mari iyi, zvekuti dai vaGeza vasina kana kumbotanga hondo yavo yekuedza kubvisa vaEmmerson Mnangagwa mauto angagara achizongopiwa mari iyi. Saka iye zvino zvava kushamisa nekuti zvakabva zvangonangana nemazuva akazotanga vaGeza kuita chinhu chavo chekuda kubvisa vaEmmerson Mnangagwa, ndipo zvakare pakabva pazongopiwawo masoja zvichibva zvaita sekuti masoja awa akanga ari kupiwa mari yekuti awane simba rekunetsana naComrade Blessed Geza. Tsananguro iyi inouya pakati pekushushikana kwevamwe vashandi vehurumende kuti sei izvi zvakangoitwa kumauto chete nemapurisa zvisina kana kumboitirwa kune vamwe vose vakaita semanesi nemadhokta nematichers kuti vangadai vakapiwawo mari iyoyo. Izvo zvaingofanirwa kungoitwa sezvo vose vari vashandi vehurumende. Mashoko akambotenderera munyika pakapiwa mapurisa nemauto $50 iwayaya. Aiti mari iyi ndeyekutenga security kuitira kuti ichengetedze nyika isabvutwe naComrade Blessed Geza. Zvechokwadi Comrade ava vakabva vanyura musaga chaiko rine madhaka. Zvakabva zvose zvavakanga vachironga zvavharisiwa zvibva zvatadza kuitika munyika sekutarisira kwavakanga vakazviita, zvichireva kuti vakashandisirwa njere navaEmmerson Mnangagwa muchinyararire. Ukuwo mapurisa akatozivisa kuti vari kuvatsvaka nemaziso matsvuku.
zvisinei nemashoko ose aya ari kutaurika muvanhu. Vamutuli Ncube vazivisa kuti muripo we$50 wakapiwa mauto itsika yakangoitwa kwenguva iyoyo yekuvapawo bhonasi ravo rekuti vafare. Regai tinzwe vamutuli Ncube vachitaura izvi. This question, Mr. Speaker, sir, pertains to the $50 that was paid to members of the police, members of the Zimbabwe National Army, and we wanted to know why the rest of the service did not receive, or teachers, for example, did not receive such a payment. This payment, Mr. Speaker, sir, pertains to something that we call the military salary concept, which we spent quite a bit of time in our retreat last year. I think it was beginning of November in Bulawayo, when we retreated to discuss the 2025 budget as to how this concept works. And this is unique to those who are serving in the security cluster, because they don't have the normal privileges of being able to go on strike and so forth and so forth. So there is provision that they be paid an extra allowance under what we call the military salary concept. So that's what this is. This is not for the rest of the civil service, but it's only for those who are in the security cluster. I thank you. Ipari zvino regai tinzwe vamonzora vachiyambira vachamisa, vakomichi navamudzuri kuti kungoita any funny mistake yekuvhura gonhi repaHarvest House mumwe achazvichema ipapo arohwa zvakaomarara. Stupid propaganda must stop now. And I want to tell you, no one is going to take the Harvest House. You know, the Harvest House is the citadel of the MDC. And it's not something that should be used for bargaining. That's why we have kept it. That's why we have preserved it. That's why we have locked it. Now, these prodigal sons are coming with spears, bows, and arrows to fight. They know they have no capacity to lead. They want to import a leader by removing a democratically elected one. Then fact yekuti uri president doesn't mean unobvuma zviri unfair. A president is there to preserve history. Saka unogadziridza history yacho. Panozouya vanhu kuHarvest House nemob handibvumi, ndinorambawo. So kubatana, hatisina kungobatana namudzuri chete. Ini ndinoda kubatana nevese democratic forces. And we want to unite with people who want to be united with. Not people who are fighting to destroy what everybody is trying to build. Thank you. Vamonzora vaindira mberi ndokubva vayambira vanhu veZANU-PF zvakare vachibva vavazivisa kuti havasi kuzongovatarisa vachiitira vanhu vekuEpworth utsinye hwekuvapwanyira dzimba dzavo. Izvi zvauya mushure mekunge paine mashoko ekuti dzimba dzakawandisa dziri kutarisirwa kuputswa kuEpworth. Regai tinzwe vamonzora vachiyambira vanhu veZANU-PF. Zvino sei ndiri kutaura zveEpworth? Ndaona kuti zvinenge zvingangonge zvakukuirritatai. The reason is because the current program, the current political fight of the MDC is in Epworth. So that's why muchiona iri kuramba ichingotaurwa nekuti ndiyo current affairs iyoyo. Kune hongo ndataura kuti kuchaita mabai elections kunkai, kumasvingo, kumarondera. Muchanzwazve mukandidaidza paanenge achiitwa kuti muchanzwa ndichitaura nezveikoko nekuti ndo zviri kuitika ikoko. KuEpworth ndiri kutaura nezvako nekuti kuri kuda kuputswa dzimba 16,000. Kana nemi madam mukazvinyatsozvitarisa kuti shuwa here kuputsira varombo dzimba 16,000 musati mawawakira dzimwe kumweni kwacho kwamunoti vanofanira kugara, chinhu chisingabvumirwe neconstitution. Vamonzora vanunga vachamisa zvasiya vativeri vachamisa vatsamwa zvisingaiti.
Regai tinzwe mumwe muteereri anoratidza kuti mutsigiri mukuru wavachamisa achitaura panapa achibvunza mubvunzo vamonzora vacho vachipindura. Mubvunzo wangu navamonzora ndokuti mamesheni azita ravachamisa for 302 times kubva ndasvika panapa. So my question is, what advice can you give to the person you mentioned more? If you can meet Mr. Chamisa today, advice yamungavapa sezvo mavameshena 302 times panapa, ndeipi advice yamungavapa kuri kunzi masangana nhasi to face? Then the second question is, imimi mati vamudzuri vakazenge votaura kuHerald mukati hazvina kumboitika kuti opposition inotaura neHerald, but imimi 2022 taikuona every day muri paZBC, taikuona muri paHerald, ndimaiva head topic every week. Taiziva kuti pana vamonzora. Saka zvasiyana papi kutaura kwenyimi kuZBC nokutaura kwana vamonzora kuZBC? Ndinotenda chaizvo. Thank you for that. Senator, you may go ahead. First of all, Chamisa was not mentioned 302 times. That's an open lie. The people I mentioned more on the platform were Komichi and Mudzuri, because these are people with whom there is a dispute. I mentioned the Chamisa when questions were specifically put to me, and I responded. And when I spoke about the Herald, again desist from senseless propaganda. When I spoke about the Herald, I said Mudzuri and Komich advertised the meeting in the Herald. In other words, they went to the Herald the column that does with advertisements, and he placed an advert of an MDC meeting. It has never happened. You see, it has never happened that vachitaura vamonzora vapomera vamudzuri navakomicho mhosva yekuinda kuHerald vachinoita makuhwa. Vari kuti vaviri ava vari kuita basa rekutora zvavanenge varonga mubato iri vachiinda nazvo kubepa reHerald, vachinotaura zvose izvo zvavasvora vachiti hazvitenderwi pane zvematongero enyika, kunyanyanyanya pamutemo webato ravo, izvo zvazopa kuti vachasawirirane zvachose nevaviri ava. You cannot advertise in the advertisement column of the Herald a meeting of the MDC. You see, and that is what Komichi and Mudzuri did. Vamonzora vaenderera mberi vachitaura vazivisa kuti dai vaNelson Chamisa vakateerera zvavakataura vangadai vasiri pavari nhasi uno. Vati manje vaNelson Chamisa vakabva vaomesa musoro ndokubva vazviita president ivo vasati vasarudzwa nevanhu, vachibva vatozvigadza zviri kunze kwemutemo. Vanodaro vamonzora vachiti panguva yacho yekushayika kwavatsvangira iye vakagara pasi nevakuru vebato iri ndokuvaudza kuti vanhu vari kufanira kuenda kukongresi vanonotsvaka achatongamirira bato iri. Asi vose vakuru ava vakatya, kusanganisira ivo vaNelson Chamisa, vachitya kuzokundwa navamonzora ava. Regai tinzwe vamonzora vachitaura izvi. My brother, in 2020, Advocate Chamisa lost a court case to Mashavira, Elias Mashavira, not to me. And when the judgment was delivered, we took different paths. I said, let's respect the judgment. Others said, let's ignore the judgment. So the difference was abiding by the judgment, which was a final judgment, and abiding and not abiding by the judgment, which other people were advocating for. So it was not an alliance with ZANU-PF. And remember also that there was a political fight within the MDC. There was political fratricide. We regret it. But haungati kana muchirwa woti mukomadhagi marowa zvinorwadza. It was a fight. I regret the fight. It was not necessary for us as brothers to fight. But to then blame the person for delivering a blow during a fight it's not fair. We regret the fight. It was political fratricide. It should
not have happened. Had people listened to me in 2018, all this should not have happened. Because in 2018, we said, let's go to Congress, and people refused. It should not have happened. Tawana mukana wokunzwawo devere mutsigiri mukuru wava Nelson Chamisa Babachino Gurei regai vanzwawo vachitaurawo mafungiro avo avanoita maringe nezviri kutaurwa nava Douglas Monzora izvi. Maswera sei ndanonoka kuona message nauya Douglas Monzora na Tagwirei haina zvainobatsira nokuti Douglas Monzora ipuppet yeZANU-PF inauye kuda kupiringisha kuvharidzira chete bato ruguru rinopikisana Nelson Chamisa. Iye oda kupiringidza kuita sokunge ndiye bato guru rinopikisa Douglas Monzora. Haana kana nevanhu vese munyika Douglas kana makanzera maMPs chaiwo zvakangowa zvokushandiswa nokutambudza nokuvhiringidza chete. Hapana kuvhiringidza chete Douglas Monzora iZANU pachayo. Zvizvarwa zveZimbabwe zviri kuSouth Africa zviri kuoneswa ndondo. Mumwe mukadzi akazvitakura, nhumbu yava kuda kutonoponwa, atandaniswa sembwa achibviswa pachipatara achinzi enda unozvarira kunyika kwako, panapa atisi kuda kuona munhu. Boka revanhu vekuSouth Africa radzinga mumwe mukadzi ane pamuviri anga aperekedzwa nemurume wake, nhumbu yava kutorwadza zvokuda kutopona. Zvaitika izvi kumukadzi uyu zvinopisa ngoni. Zvekuti dai hurumende yeZimbabwe iri kuona zvose izvi yapindirawo ichibatsira zvizvarwa zveZimbabwe zviri kuSouth Africa izvo zviri kuoneswa ndondo. Zvaitika nhasi zvaratidza kuti vanhu vekuSouth Africa havasi kutomboda kana kuona vanhu vekuZimbabwe uyewo havatorina kana tsitsi navo. Zviitiko zvakadai izvi ndezvezvimwe zviitiko zviri kuitika kuSouth Africa zvichiburitsa pachena kuti nyika yeSouth Africa haisi kufarira zvachose kuti vana veZimbabwe vanga vari ikoko, zvichiratidzawo kuti nyika iyi haisi safe yekuti vanhu veZimbabwe vagare kunyika iyi. Regai timboona zviri kuitika kubva kuSouth Africa pavhidhiyo yatava kunokuratidzai pari zvino. You must go to a private clinic or a private hospital, okay? Yeah, even if you want to check up your baby or even yourself, you must not use a public facility. Ne? Yeah, you must go seek medical help from a private clinic or private doctor, ne? Or private hospital. Ne? Yeah, here you don't come back ever. Ne? Please, this hospital here in Mpumalanga, all hospitals and all public hospitals and all public clinics are for South Africans only. Ne? Yeah. All the doctors, tell your brothers, tell your fellow brothers, fellow countrymen, yeah, tell them that in Mpumalanga, the whole of South Africa, foreigners are not allowed in public hospitals and public clinics. President Emmerson Mnangagwa vazivisa kuti hurumende yavo yaparura chirongwa chekurwisana nekutyaira kusina tsarukano kunoitwa nevamwe vatyairi vemakombe munyika yose kuitira kuchengetedza upenyu hwevanhu. Kumwe kutyaira kuri kunzi kuri kukonzeresa kuti vanhu vachinji vazorasikirwa neupenyu hwavo nekuda kwekutyaira kusina hanya kunenge kuine disaster mumugwagwa. Izvi zvinotevera tsaona inotyisa yakauraya vanhu 11 ukuwo vanhu 3 vakakuvara zvakaipisisa mumugwagwa unobatanidza Harare neChitungwiza. Mutevedzeri wegurukota rezvemari anova mwanakomana wava Emmerson Mnangagwa, David Mnangagwa, anoti bhiri remutemo weMines and Minerals Amendment Bill rinomirira danho rakasimba rekugadzirisa hupfumi hwenyika, vachiti Zimbabwe ine hupfumi hwakawandisa chaizvo hunofanirwa kuti husimudzire vagari vose vemunyika, kwete kuti vashoma chete ndivo vanoguta pazviri. VaDavid Mnangagwa vachitaura pamusangano wavaita nevechidiki veZANU-PF pamwe chete nevakuru vebato iri. Vati bhiri iri rakamirirwa kwenguva refu rinopa gwara rekuti pave nezvicherwa zvinofanirwa kuti zvibatsire nyika yose pachena. Vamwe vapinda mumusangano uyu vanosanganisira gurukota rezvevechidiki Vatino Machakaire pamwe chete naKomisia Munyaradzi Machacha veZANU-PF. Musangano uyu wazeya pamusoro pezvisungo zvebhiri iri. Izvo zvinouya apo munyika muine mashoko anorema ekuti kune vamwe vari kubhenefita zvakanyanyisisa muzviwanikwa zvenyika. Vakuru veCentral Bank veFinancial Intelligence Unit vasungwa mushure mekunge vavhara munhu mari inosvika ku$2,500. Vakuru vaviri vebhengi guru renyika reReserve Bank of Zimbabwe Financial Intelligence Unit FIU
vasungwa vachipomerwa mhosva yekutorera mumwe muzvinabhizimusi wekubhulawayo mari inosvika ku2500 vachimuvimbisa kuti vaizogadzirisa maakaundi ake ebhengi ayo akanga afriziswa. Vaviri ava ndivatonderai Makone navaWisdom Mutami. Komisheni inorwisa uhori yeZimbabwe Anti-Corruption Commission zake yasunga vaviri ava, yati mumwe wavo Clemens Nyamima achiri pakutiza haasati abatwa. Varume vaviri ava vari kupomerwa mhosva yekuita zvinhu zvisakafanira pabasa ravo. VaClemens Nyamimi avo vanonzi vanga vachidawo mari iyi kubva kumuzvinabhizimusi wekubhulawayo uyu, vachimunyepera vachiti maakaunzi ake akafriziswa vaizokwanisa kumavhurisa. Vezeki vazivisa kuti muna Chivabvu 2025 Mutami akaenda kune mumwe muzvinabhizimusi ane maakaundi ake akavharwa neFIU vachiti vanogona kufambisa urongwa hwakumavhurisa, izvo zvinozoita kuti maakaundi aya ashande zvakare. Zvinonzi vaMutami vaida $3,000 iyo yakazotaurirwana kuti isvike pa$2,500. Mumhan'are akatanga kubhadhara mari inosvika ku$520 pachikwama cheEcocash yaManyama achiudzwa zvekuita naMakone kuti aite sekudaro. Mushure mezvo varume ava vanonzi vakazotambidzwa $2,000 keshi. Zvisinei nekubhadhara kwaainge aita mari iyi, maakaundi ake anonzi akangoramba akavharwa, izvo zvaakazotongoona kuti akanga atovhariwa. Anonzi akazotanga kuti achibvunza varume ava ndokuona varume ava vachingotsika-tsika vasingachanzwisisiki kuti vari kuizvifambisa sei, achibva anyora gwaro rakaenda kuzake achivazivisa nezveuori uhwu hwakanga hwaitika. Mutami akasungwa kuBhulawayo musi wa23 Chikunguru 2025, Makone achibva azosungwa muHarare nezuro. Vaviri ava vari kutarisirwa kumiswa pamberi pemutongi wedare chero ipi zvayo nguva. KuGlenview muguta reHarare kwashata zvinopisa ngoni zvichitevera soweje radzatuka munzvimbo iyi. Vagari vemuguta reHarare kuGlenview 3 vari kudya sadza vakatarisana nemikondo yetsvina iyo iri kukungurutswa mukati mesoweje, izvo zvasiya pava nedambudziko reutano zvokuti vazhinji vacho vari kutyirwa kuti vanogona kukuvadzwa nechirwere chekorera. Munyori weCombined Harare Residents Association muWard 3 vaJoelini Nyachuru vanoti vari kushushikana zvikuru nedambudziko rekushaya utano kweveruzhinji. Vamwe vevanhu ava vari kutobatwa nezvirwere zvemanyoka asisiri kunzwisisika nekuda kwesoweji riri kungoyerera, ivo vashandi vekanzuru vakangotarisa zvavo vasingagadzirisi vachitongopfuurawo vachiona. Muyimbi weMaravi ane mukurumbira vaKreni Zulu vazivisa kuti nhasi vari kudambura magitare paChinhoyi University of Technology iyo iri pasi peOrange Grove Motel manheru ano. VaKreni Zulu avo vakaparura damba refu ravo rechigumi rinonzi mhembwe ine bhachi. Nhasi manheru ano vari kutarisirwa kukwenyara vatsigiri vavo magitare anonakidza enziyo dzinosanganisira Handina Hama, Miromo yevakuru, Samsoni naDherira nedzimwewo dzakadaro. Mutambi wemutsimba wewrestling wekuAmerica Hulk Hogan ashayika anga ava nemakore 71. Hulk Hogan ndemumwe wevatambi vemutsimba muAmerica afa zvasiya munhu wese ava kubatikana nekuda kwekuti airova zvinonakidza. Sangano rinoona nezvesarudzo muCameroon rinoti ratambira magwaro 81 kubva kuvanhu vari kuda kukwikwidza musarudzo dzemutungamiriri wenyika idzo dzichatarisirwa kuitwa muna Gomiguru. Mutungamiriri wenyika iyi vaPaul Biya avo vane makore 92 okuberekwa vakatonga nyika iyi kwenguva refu pasina kana akakwanisa kuvabvisa pachigaro. Iye zvino vose vari kukwikwidza ava vane chishuvo-shuvo chekuti vari kuda kurwisa kuti mutungamiriri uyu achembera amboburitswawo pachigaro ichi. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe nekuteerera audio yedu yemuzuva ranhasi. Tinokurudzira vose vasati vasubscribe paYouTube kuti subscribe pamwe chete nekupa malike nemakomenzi enyu kuitira kuti simba redu rirambe rakawanda. Ngatisangane zvakare muzuva rinotevera nenguva dzimwe chete idzodzi. Emoyeni vakiti kuyachisa, emoyeni yetu kwengwanwami, solo semoyeni
bakithi kuyamanyisa emoyeni kwakubuhlungu emoyeni bakithi kuyatshisa emoyeni kumbe mando emoyeni bakithi kuyamanyisa